Zvino imi mugara masvika pachikoro nemwana ukarasa heti ukarasa bhegi haudzokeiko. Zvino vana vari kungofunga kuti akanwa mushonga wemakonzo imimi pamunenge muchimbopopota pai munonyarara haazivi kuti achadzoka. Vana vakajaidzwa ndo vanotubwida. Mufaro wedu kuva nemi paDestiny TV uye nhasi uno vanhu vanoti dura mazwi. Tina Dr. Rebecca Chisamba. Mai Chisamba makadini. Tinofara wakadiwa kumanangu. Aya ini ndinosema mabasa akadini. Tiriko pandandi chiya kunokuka. Ndachinyatsoti shona yangu yakati tsvikitere nekuti ndiri kuenda kune dura mazwi. Aiwa une gadzirisa. Ndichikura. Kunyange pashona ndaiti mai Chisamba vanotaura chiti kudiko izwi iri. Kana kwashona chito takatoipasa. Makorokoto kana wakaipasa ndiko kugona kwachiko. Nokuti zvinonyadzisaka kutadza mutauro wenyu. Rurimi rwaamai. Zvinonyadzisa. Vamwe vanotofunga kuti kana uchichitaura kunyange kuchikoro zvanzi unoda kupasa shona unoda kuzoita ine shona. Unoita zvinoita vamwe. Ndokune hwaro nekuti ukatadza kuziya kune hwaro hwako koche vamwe unozochigona sei. Ndizvozvo tinenge takuchibatira padenga ende chinenge chichivhunwa chivamwe chacho. Makanzwa here munhu akati hapana chinhu chinonetsa sekutaura chirungu kumurungu paine mushona akateerera. Murungu haaseki kana akatadza anongoteerera kuti ndanzwa here. Asi kana paine munhu anenge akabata red pen unenge uchimakwa. Mama, kuuya kwataita tinoziva kuti rufu chinhu chinorwadza mumhuri chinotsemura zvekuti tinoona kuti vanhu vazhinji kana munhu arwara vanoti hazvinei kuti tashandisa mari yakaita sei munhu ngaarapwe apore. Asiwo tinozoona zvinorwadza zvinoitika muupenyu kuti munhu anotora upenyu hwake. Manyaya dzevanhu vari kutora upenyu hwavo zvichida nemushonga kana kuzvisungirira dziri kuramba dzichiwanda. Asi nhasi uno toda kutaura nyaya yevana vachiri nemukaka pamino vari kutora upenyu hwavo. Inyaya inokahlamadzwa zvikuru ende inyaya inorwadza nekuti kutora upenyu hwako zvinoreva kuti munhu anenge afunga agodzamirwa agodumbirwa agoshaya angamubatsire. Zvino ava vana dzimwe nguva vana ava havanzwisise kuti rufu rwakasimba, rufu haruna yatingati pachirungu reverse gear. Dzimwe nguva vanoita vachida kuti ndoda kuvhundutsira vabereki vangu kana kuti vatariri vangu. Dzimwe nguva vanofunga vachifunga kuti pane wavanorwadzisa vasingazivi kuti kana rwatoita rufu ndekwaMutiganebwe. Havana nzwisiso vana pamusoro perufu vakawanda vacho. Asi takatarisa imi maona makore ati wandei zvaiveko here kareko zvaunotonzwa kuti hanzi mwana azviuraya? Kareko kwanga kusina zvevana vanozviuraya, aiwa kwanga kusina. Kana ivo vanhu vakuru vaizviuraya dzaitoita sengano, maitonzwa uko neuko. Asi kana muzonzwa chikonzero panenge paine nhoroondo yamunoona kuti uyu munhu akashaya rubatsiro, uyu munhu akashaya wekutaura naye, uyu munhu akashaya akamunzwisisa. Kwete zvaakuita zvemazuva ano zvekunge dambe, zvekunge kutedzerana, zvekunge kuita sei. Asi inini chimwe chandiri kuona chiri kuwanza kuti zvinhu zvidai zvikuru sei kuvana vati titaure pamusoro pavo, hakusisina mhuri, hakusisina umhuri uye takuita sevanhu ngatimboti ini nemurume wangu nevana vangu 5 takuita sevanhu 5 vagere pamusha mumwe chete. Hapasisina kahochekoche iya yekuti baba vanobatsira izvi, mai vanobatsira izvi, uyu achiita izvi. Takutofanira kutotangisa kudzosa mhuri. Ndomamapurogiramu atiri kufamba tichiita kudzosa mhuri panzvimbo, nekuti zvizhinji zvese zviri kuitika hazvinei noumhuri. Hakuna nguva sekutaura kunoita vanhu mazano kunzi nguva yacho hakuna, asi nguva yakangogara iri nguva ka
haichinji, yakagara iriko, zuva rinongobuda senguva yaro, richidoka senguva yaro, zvese zvakagara zviriko. Saka handisi kunyatsonzwisisa kuti tatadza sei. Tikatarisa mararamiro ari kuita vana iko zvino izvi, ndo mararamiro amakaita here imimi? Nekuti tiri kuona izvinezvi dzimwe nguva mwana akabva aswera kuchikoro achidzoka osvika onzi ari palaptop yake, ari paintaneti, ari kuita homework yake. Iye zvino izvi vana vedu havachasumudza musoro kubva pamafoni kana kuti pamalaptop. Imimi makakura sei zvekuti mungati here ndo zvimwe zviri kukonzeresawo kuti tisvike patavapa? Ndizvo zvimwe zvizhinji zviri kukonzeresa. Nyaya yemasaisai yakanaka fana, inokurumidzisa zvinhu zvaimbononoka, inobatsiridza zvimwe zvinhu. Asi dambudziko ratakaita nderekuti chinhu chese chinoda dzidziso. Vana vakangofuma vapa masaisai, vanhu vakuru vakangofuma vapa masaisai. Zvino kana chinhu usina kuchidzidziswa nevanozviziva nevanozviita, zvinoreva kuti uchazvidzidza kusiririko. Ndo dambudziko rakuita vana vedu. Kumba kuye kwavaimbodzidza, kuhama kuye kwavaimbodzidza hakuchina. Zimuri redu riya rokuenda nokuenda rataitomboti extended family riye takariparadza nokukara. Hakuna munhu achamboda kunzwa kuti munhu angouya asina kutaura kuti ndiri kuuya, munhu haabvunzwi kari. Panga pasina kana muenzi akauya anga asingabvunzvaiyera kuti mumubvunze kuti munoenda rini, zvanga zvisingaiti. Iye ndiye aitokuudzai. Iko zvinezvi mwana chai ndiye anotaura kuti saka mimi muchaenda rini, muri kugara pamba pedu panapa mazuva mangani, pamwe pacho kutorwira kunzi saka vachanga vachirara murumu mangu. Ndizvozvo ndosaka tiri kuti vanaka havasisina vatariri, havasisina vabereki. Vana vairerwa nenharaunda. Ndosaka muchiona kuine tsumo dziye dzekuti mwana anokudzwa nenharaunda. Iye zvino hakusisina. Vana mai vacho vakuda kuita sevana, vana vakuda kuita sevanhu vakuru. Kare isu taiti kana vabereki vedu vachifamba vaingoudza muvakidzani kuti muzotarisawo vana, hatipo. Taichengetwa zvokuti maitongozosuwa mai venyu kana baba venyu kuti havapo. Asi zvese muchiya muzoonekwa kuti makuenda kuchikoro, mazodai, madzoka, madya here, musabike, takupai kana tichibikai sadza chete tauya nemuriwo. Munhu wese wemunharaunda akanga ari munhu wemhuri. Taizivana, vanhu vaiziva uko neuko. Iye zvinezvi unoona kuti kana muvakidzani wako chai unenge usingamuzivi, musi wamunenge matosangana pamagedhi muchibuda, ndo unenge wakuti ndiri kufunga kuti ndimi vepapa, iyo vachiti neniwo ndiri kufunga kuti ndimi vepapa. Zvino izvozvo hazvibatsire vana. Vana havachaziva kukosha. Unoziva kare kwaive chainyorwa chinenge chakaita chitriangle kuti kwaiti kuchechi, kogoti kumba, kogoti kuchikoro. Zvinhu izvozvo zviri zvitatu wanga usina kwekutizira. Iye zvino izvi unoziva kuti mwana hatomboziva kana isarudzo yemwana kuenda kuchechi kana kuti chii. Asi kana vachiri vana vanenge vachida kurovedzerwa kuti vauye vazive kukosha kweupenyu, vazive kuti upenyu hunorevei ndewani. Iye zvino izvi pane nyaya inosuwisa chaizvo yemwana akafira lunchbox. Lunchbox yaasina kumbobvira atenga kana iye haatoziva kwayakawanikwa, kungonzi yayako. Handiti mazvona. Saka mwana iyeyu dai aiziva kukosha kweupenyu, kukosha kwamangwana, kukosha kwerudo rweukama, angadai asina kumbosvika pakadaro. Rwekutongoziva kuti uyu munin'ina wangu. Munoziva isu tichikura waiti hembe yawakwana, mukakwana muri 3 munenge muchikoichinjana. Ndizvozvo. Uyu apfeka okumura, iwe mangwana weipfekawo wokumura. Ende izvozvo zvaipa futi unity mukubatana pamuri. Ndizvozvo. Asi ndoimba kuti yainge yatanga yagezwa. Pamwe pacho dzimwe nguva watozomboitora kunyange isina kugezwa. Pamwe pacho watomboitora isina kugezwa. Unoziva ndinorangarira umwe musi wekuti munin'ina wangu akatombopfeka hembe, abva aonekwa neakamuona akamufarira. Ininiwo mangwana ndaipfeka ndabuda panze, munhu yakuteera ini. Ukati aiwa handisirini. Ndikati aiwa handisirini. Iye akanga abata hembe manje. Ndizvozvo chaizvo. Asi tikutaura nyaya yekuti rudo mumhuri, nekuti kana ndiri kuziva kuti lunchbox yangu yatorwa nemunin'ina, zvingasvike pakuti ndizviurayire lunchbox. Ndizvo, nokuti mwana uyu munoziva kuti kudika ndo chakunge chinhu chake chepedyo pedyo, chinhu chake ndo yakunge hama yake. Nekuti vabereki vari kutanasa madhola. Handisi kutaura kuti ivava vaitanasa madhola, tiri kutaura pamusoro pedu, pangu nevamwe vabereki vari kunze uko. Tiri kungotandanisa madhola, vamwe vari kutandanisa. Mwana haana chake chaicho. Ndosaka muchiona kuti kana akabata foni yake kudai ndo yaashamwari yake,
ndo yahama yake, haana vamwe vaanodyidzana navo, haazvizivi. Saka izvozvo tinofanira kuti tidzidzise vana kukosha kweukama, kukosha kwekukurukura. Iye zvinezvi dzimwe nguva upfumi zvakare unokanganisa muri, nekuti vangoti baba vari pachifoni chavo, mai vari pachifoni chavo, vana vari hapana ari kutaura nemumwe, hapana ari kudini. Saka kana pasina ari kukurukura, ndidzo nyaya dzamakunzwa dzokunyepa manje, kunze hei amai samba vaita accident, hei vazodini, ivo vakagara kumba kwavo. Handiti mazvionaka zvinobuda pamasaiti, vanotoburiswa neropa racho richiyerera. Handiti mazvionaka imi munhu muri kutaura naye zvemabhodo izvozvo. Ndosaka ndiri kuti ngatitaurei nevana, ngatitaurei baba naamai ngavadyidzane. Nguva yemhuri, mhuri yakakwana, mhuri yakanaka ine nguva yekuti kana tasvika kumba munhu wese foni yake uko, kunyange yababa kunyange yamai. Vana mai nana baba tinoziva kuti tine mabasa, asi mabasa iwaya ngaarege kuti kubasa taswera tiri pachileptopu, wodzoka nacho kumba chileptopu chako uri kuenderera mberi. Chimbosiyai leptopu uko, kana kuti tsvagai nguva yekuti mambopedza kuita nemhuri, madya nemhuri, makurukura, maonawo kana homework yevana kuti iri kufamba sei. Saka tikarega kurera vana vedu tichivaudza zvatinokoshesa, hazvifambi. Iye zvinezvi so ukasvika pane vana munotoziva kuti mushandi wepapa anobva kwamutoko, kana kuti mushandi wepapa anobva kumasvingo. Vana havachaziva rudzi rwavo, vanotedzera iye helpa aripo iye wavari kuswera. Kana achibva kumasvingo mutonzwa vana kuti ndowezhara da kudla, ndiye munhu wavari kutaura naye. Amai havatauri nevana, baba havatauri ndoda kudya. Amoshama kuti kuvana vakachinzwa kupiko chitoko, vari kutaura nevanhu vavanotaura navo. Ende ivo vanhu vacho ivavo vatinoti vakudze vana, vanovakudza here munzira dzatinoda. Kufa kunouraya, ndozvatinofanira kuudza vadiwa vatariri nevateereri. Kufa kunouraya, hachisi chinhu chokuedza. Iye zvinezvi vanhu vaakutsvaga mhepo dzisiko, kunzi mweya yetsvina yabvepi, yazobvepiko. Vana havana dzidziso. Vana vari kungofunga kuti akanwa mushonga wemakonzo, imimi pamunenge muchimbopopota popota paye munonyarara, haazivi kuti achadzoka. Vaudzei vana vanofanira kuti vadzidziswe. Hapana chinorwadza sekunzi mwana akazviuraya. Kana mhuri inonzwa kureruka, inonzwa kunyara, inonzwa kuperevera, nekuti mwana anyanyogumbuka nei, aita sei, grade 7. Iye zvino iwo ndo mazera acho yayo mai Chisamba ari kuzviuraya. Tikatarisa nyaya dzatakaita pano paDestiny TV, last year mwana wegrade 7 kukuwadzana akazvisungirira pamonaki, mbuya vachipinda mba vari kuona mwana atoparara. Ndakapinda ndikati anesu wacho handisi kumona pamubhedha hapana munhu, pakavharirwa nedhoo, nekuti ukavhura so dhoo rinodai. Zvikanzi ari kuseri kwedhoo, kudai mai mwana ndotarise mudenga ndoona tambo iri imomo. Ndakangobuda mumba imomo ndikati maitiridha, zvikanzi mama, ndikati yaundionere mashoko andiitira anesu munhu. Svondo rino iri kune mwana futi akapedza kunyora, asi uyu inyaya yekuti hanzi ndatsurirwei naamai. Ngatimboona imimi muchikura, kuti isusu kunyange patakakura taitsurwa, tairohwa. Iko zvinezvi vana vakutotityisidzira kuti mukandidai ndinozvidai. Saka toita sei nevana, torega kuvatsura here? Vanofanira kutsurwa, hafaniri kutunwa. Vana vakajaidzwa ndo vanotubwida kunge mushonga uyo womudumbu uye wokuti mukaisa mumvura so unoti wawawawawawawa. Vana vanofanira kuziva mutemo, pamba ngapaite mutemo. Zvino kana pachinge pasina mutemo, iri njake kuzoda kuudza mwana zvokuita, ende muchibvumidza vana vane mazera, handiti zvoto zvine mazera. Kune vana vanoda kubatwa ruoko, vanoudzwa kuti ita izvi. Isusu tinotaura kuti kana vana vabva zera, ndo vamunotanga kukurukura nawo nyaya dzekukura, dzekudini, kwete kuti hanzi akatsurwa. Pane mutsauko wokutsurwa, pane mutsauko wokutukwa, pane mutsauko wokurayiridzwa. Zvese izvozvo ngatiudzei vana kusiyana kwazvo. Saka kana asingade kutsurwa anoda kuzoita sei? Nokuti imi mune muchizvitedzera kuti nokuti patinoita vana vedu ipapo tuchiri tudiki,
kanoita kunge kabatwa nedhimoni, kanogumbuka kubharura chidhori, kukanda chimwe chikumbo uko, kukanda yatingati pachirungu tantrum. Imi munotodada nazvo kuti iyei ndezvaanoita, anobva aparadza zvese izvi, anobva aparadza kudada nezvisingadadisi. Mangwana ari kuparadza upenyu hwake nekuti kwaakabva achidhonza chidhori chake achirasa uko, kana kuti chimota chake achibvisa mavhiri achikanda uko, muchiti ndozvaanoita kana aita hasha. Zvino mangwana anoshaya chivhiri chekukanda uko, anokanda musoro wake uko. Saka izvozvo zvinofanira kuregedzwa mwana achiri mudiki. Vana ngavakure, vana ngavapiwe kana nguva yekurara chaiyo. Munoziva ikaka kakuzvidzora, kakuzvibata, kadiscipline ikaka kanofamba nemwana mukati meupenyu hwake. Iye zvinezvi taikurukura nemamadzimai tichiti vana vanorara nguvai, chinzi fanike nangu matwinzi aka unotosvika kana kuma11. Zvitwinzi zvake zvine makore mairi. Vana vanopiwa mutemo, ndosaka muchiona vatorwa mwana anoitwa put to sleep, kwete kuti ane hope. Kana nguva dzake dzekurara dziri 7 o'clock, endai munomuisa ikoko, achachema, achapfacha, achadzingara akakotsera. Zvino ikoko akangochema akati hanzi uya, ende pari kunzi uya pachoka, uya enda paTV, uya ramba uri palaptop yako, ramba uri pafoni yako. Achiona dzimwe nguva takanzwa kunzi panotobuda kunzi how to kill yourself. Vanotokupa mazano ekuti kana uchida kuzviuraya unozviuraya sei, chii chaunokwanisa kutora, ndezvipi zviri nyore. Iye zvinezvi takutora dzimwe nguva mwanototi saka ndoda kukurumidza kufa, rega ndiite izvezvi. Ende chaanenge achikurumidzira kufa kutumwa kunzi ndiigirewo mvura, ndiigirewo kadhishako, ndiigirewo kaponzi arega indife. Avazive kuti kufa hakuna zvandataura zve, hakudzoke, anenge atofa afa. Vana vanopiwa inonzi screen time, kuti aona chivhitivhiti nguva yakakura sei, aenda pafoni pake nguva yakakura sei. Zvino kana vabereki vaakutongwa neche, unotoona kana patinofamba mukati menzira umo, unotoona amai vakagara kudai, baba vakagara, amai vari pafoni yavo, ivo vari kudhiraivha, ivo vari kuti hakuna anotsiura mumwe. Saka taakufanira kudzoka paya pekuyeuchidzana, pekutsiurana, pekutaurirana. Ivo ava vana vedu ava ngavambowanawo nzvimbo dzekuenda, nokuti kana vana venyu muchingogara navo vari vana venyu 3 muchigara mumba menyu imomo, munoita semujeri zvakareka. Hakuna zvitsva zvavanodzidza, hakuna ngavamboendawo kwana sekuru, ngavamboendawo kwana mbuya. Kana imimi kumbozvipa nguva yekunoshanya nevana venyu, hakuna chinonakidza. Vana vanenge vakutoboekana neupenyu, anongoziva kuti anongobuda gedhi achienda kuchikoro, kana adzoka apinda mumba hakuna. Komunomboendawo here kana kunzvimbo dzekufara nevana, kwavanoswera vachimhanya, kwavanoswera vachiona zvakasiyana siyana. Unonzwa ndezvechirungu, hakuna zvechirungu, zvakagara zviriko. Isusu kareko katakakura maitotarisira kuti zvino holiday inotikuenda kusvika. Ende vana mai vedu nana baba vedu vaizvikavanisa kuti dzimwe nguva mamboenda kumusha, munoona mombe, munoona mbudzi, munoyamanakidzwa muine nyaya dzekukurukura. Dzimwe nguva mumbouya kumadhorobha, munoya maona mabhazi, maona muine zvinezvi vana vacho havana kana chekutaura kunze kwemakuhwa mamwe anenge abuda paningi pazvivhitivhiti zvavo vakabata mafoni. Pazvivhitivhiti izvi tingazvishore zvedu. Zvivhitivhiti zvine mutemo, zvinototaura kuti iyi purogiramu yakubuda iyi haidi vana vane makore ari pasi pemakore 13 kana chi. Isa hatina basa nazvo, zvine basa zvikuru izvozvo, nekuti dzimwe dzinopa vana kahasha kavasina mamwe mapurogiramu avanoona, dzimwe dzinopa vana kakupengereka kavasina. Ndizvo saka vakagadzira nyaya dzemapurogiramu nezvivhitivhiti. Ende pane zvimwe zvivhitivhiti zvinonzi vana vanoda rubatsiro. Kunyange isusu mapurogiramu edu tinotoita yekuti parental guidance, nekuti vana havangazvinzwise vega kuti ava vambotaura izvi, kwava vanenge vakuzvidzora wani, ava vanenge vakudini. Izvozvo zvekuti munogara nevana venyu muchiona zvivhitivhiti, muchitsanangura kuti izvi zvaitirwei, izvi zvaitirwei, izvi zvinomborevei, zvinobatsira vana izvozvo. Kuramba tichingораsikirwa nevana kunzi mwana afa, ndizvo zvimwe zvatakudhanganyidza vana. Vana zvakare havachaziva zvatinodaira, Kana munoenda kumashope vanozviziva kuti muri kuenda mashope. Isa hatina dambudziko nezvinodairwa nevanhu, asi chitsarudzai chamunoda kudzidzisa vana. Nhasi maenda kukereke,
vana vari kushamiswa kuti ava mai vambinga vaine jira ranga richinzi nderambuya vachidzana vachisvetuka nhasi vari mukwaya mangwana vari kwakati rakidzai vana upenyu hwenyu hwamunoda kuti vaite. Vana havafaniri kufa, hapana chikonzero chekuti mwana atore upenyu hwake. Ende ivo vana vanenge vachigara nevanhu vasiri vabereki vavo, vana vari kumboziva chokwadi here nevabereki vavo? Nekuti mwana hatomboziva kuti baba wake vari kupi, mama wake vari kupi. Kana vachigara nagogo vanongogara nagogo, vanoda kuziva. Vanenge vakutodzwa nepanext door kunzi iwe amai ako vakaenda kumhiri kwemakungo. Udzai vana chokwadi. Kana makasiyana nababa, kana makasiyana namai, vaudzei chikonzero kuti makagarirei sekugara kwamakaita. Tiri kugara kwagogo nekuti isusu takambenge takadai tikazodai. Tiri kugara kwamai nekuti zvakazodai. Ngavazive nhoroondo youpenyu, nekuti hazvidi kuramba tichingoviga vana kutyisidzira vana. Ine ndine kamutsetse kamwe chete kandinotaura kwese kwandinoenda kuti kana masvikawo pachikoro itaiwo zvinoita vatorwa, kuti kana kamwana kakuburukawo moti I love you, ikoko dairowo kuti I love you. Zvino imi kana masvika pachikoro nemwana ukarasa heti ukarasa begi haudzoke iko. Zvino iwo mathreats atinonzwa pachirungu iko kakutyisidzira kaika, mwana anobva ataura kuti ndakanzi ukafoira grade 7 haudzoke pano. Anotanga afunga kuti ndinoenda kupi, ndinodyei, ndinogara kupi. Nokuti vana havazoziva kuti kutyisidzira chete. Kutyisidzira kusingazoitwa zvinoitwa kunoita zvakare vana kuti vakudhererei. Vanenge vachingopromiswa, vachingovimbiswa kuti ndichakubata, uchaona hako, ndichakurova, ndichazodini. Asi kana tati kurova, isusu kurudziro yedu ndeyekuti musarove vana makadhakwa, musarove vana makashatirwa, musarove vana zvekuti kana mabata shamu munoona baba, uso hwababa vakutukai, kana kuti munoona uso hwamai. Onai mwana, haucharovi mwana, kurova baba vacho ndizvozvo. Saka vanewo kakushatirwa havatani kufunga kuti havadiwe, vanoda kuudzwa. Imbovapaiwo tunovashamisa kuti havana kumbokukumbirai mamuigirowo chimwe chinoti ndakuigira. Anotarisa ruviri kuti inini nditore, nekuti twese itwo munoda kuti masurprise ka vana vanoda kuti masurprise utu ngativachengetei zvakanaka. Kwete nokuti vana iva vanoenzanisa ka, ngavadzidziswe kuti isusu zvatinazvo ndozvatinazvo, asi tiri kukupai nerudo izvozvi. Asi tikashanda dzimwe nguva tinozodaiwo, dzimwe nguva tinozodaiwo. Muri kuona vana vari kutonetsana mazuva ano, vabereki vari kuhaya motikari dzekukwikwidzana nadzo dzekuenda kuschool run. Muri kudzidzisa mwana chii? Kouya anouya netsoka. Isi kutaura vanhu kuti school run kungopinza mwana wako mugedhi rechikoro nekubuda nako. Unogona kuita school run netsoka, nebhasikoro, nechikochikari, nemota, nendege kana muinayo nechi. Zvese izvozvo ngazvinzwisiswe, vana vagoziva kuti upenyu hwakasiyana. Iye zvino izvi mataura zvakawanda zvekuti vabereki zvatingaite tiri kumba. Konde zvipi zvatingaite zvichida kuchikoro? Pane matanho here ari kutorwa kuchikoro kuti vadzidzise vana? Vamwe vanoti dzimwe nguva vanoenda for counseling, nekuti pamwe kumba handina wekutaurira. Patatanga kutaura mati waitoona kana munhu mukuru azviuraya zvikazotsvagwa chikonzero chinenge chiri chihombe pamwe ashaya wekutaurira. Tingati vana ava vari kushaya here wekuti vanosvika kuti vedu uye zvandaita ndarwadziwa pakadai. Isu taiziva kuti kana mai vakanganisa havapindurwe, handivapopotere. Asi dzimwe nguva inopotera kana kuna tete, wonochema uriko, tete ndovo chizouya votaura nemuroora wavo zvakanaka-naka. Todii nevana? Pane zvingaitwa here zvichida pamwe kuchikoro kuti vana vadzidziswe, nokuda kwokuti muzera uri kuzviuraya vana vatori pachikoro? Inini ndiri mudzidzisi, ndaitombodzidzisa kuchikoro. Ndoziva kuti vadzidzisi pavanenge vachidzidzira kuita vadzidzisi, zvese izvozvo zvinodzidziswa kudzidza vana. Ndosaka paine hunyorwa huripo hwekuti John anenge aine chibhuku chake chamunoziva kuti hatanogumbuka, ane hasha, anogara naambuya, haagari namai, zvese zvamunoziva pamusoro pake. Saka vadzidzisi isusu nguva yedu waitotanga watoona mwana maitiro ake kuti uyu ndofunga anogara nemudzimai wababa, haagari namai vake.
omutora oenda naye pasaidhi, motaura naye nguva iripo, zvakadai muchitaura achikuudza uchidini. Ivo vadzidzisi zvirimo mudzidziso yavo yeudzidzisi kuti ngavaongorore vaone umwe mwana munei muchingoona achingokotsera. Kana uri mudzidzisi chinzwa kuti ari kurwara here, vanorara nguva iko, pada kumukumba kune shabhini vanorara vachitengesa doro usiku ise, kana kuti kuine chimwe chinhu. Bvunzai, mudzidzisi anofanira kuziva mwana nemwana, nekuti vana vakaziva kuti mudzidzisi anovaziva, umwe mwana anononoka kuchikoro mazuva ese. Chikonzero ndechei chekuti mwana uyu anonoke? Mudzidzisi ngaazviongorore kuti umwe mwana mazuva ano mvura iri kunetsaka, pamwe kanonge kaenda kubhowel, kogodzoka, kogonotuta chii, kagozodini. Zvese izvozvo ngazvitsvagwe zvigoyananiswa, nokuti paiti kana mudzidzisi aona zvinhu zvekuti izvi zvinogona kukanganisa mwana, aidaidza mubereki. Vabereki vaigara vakauya pachikoro votaurirana navo kuti mwana tobatsirana sei. Handiti saka vaibatsirana vabereki. Zvinezvi chikoro changu nzvimbo yekunokanda vana. Ndo zvamunoona kuti kana chikoro chakuvharwa chiyano vana vanobvunzwa kuti iholidhi yakareba sei? Mwana akati 3 weeks nzi yowe. Zvino kana mati yowe ne 3 weeks asi ticha muda kuti aite sei? Nevana 45. Saka kakudyidzana kechikoro nekumba ngakange karipo. Vabereki ngavabude pachena vachitaurira mudzidzisi, nekuti vadzidzisi vakare vakanga vakadzidziswa zvakare netsindidzo yekuti kana zvemwana uyu handitaurire mubereki asiri wake. Handitaurire mubereki asiri wake. Kana ndikaona kuti izvi ndezvastep mother kana kuti mai, mudzimai wababa, tinogona kuti baba ngavauye kuchikoro, kana kuti mai nababa vauya kuchikoro, zvinhu zvogadziriswa. Saka tikadzokera mumashure kuti kuchikoro nekumba vazive mwana zvakafanana, nekuti mwana vekuchikoro vanenge vachitoshamiswa kuti John adainzi ndosaka muchinzwana mai vachiramba kunzi habe hatomboba kana kumba chaiko, kana mari yangu inogara pa. Inditi mwana iyi kuchikoro apedza penzura dzevamwe, apedza maballpoints. Hamusi kudyidzana vabereki nechi kuti hunhu hwemwana hwekuchikoro huzikanwe nehwekumba. Ko kuchechi anoitei mwana? Vana ngavamboendawo kuchechi ava vachinotovewa vachiimba vachiziva kuti kuna nyadenga, kuna musika vanhu wekuti kana zvinhu zvikambooma mukanamata zvinoenda zvichireruka. Zvese izvozvo iyoyo triangle iyoyo inobatsira. Ngaidzoke muupenyu hwedu. Ikadzoka muupenyu hwedu, vana havana kwekutizira. Imi munogara muchiti patinenge tavakunakidzwa tinobata kwikwidzana nenguva, chirunga zuva chiya chasvuka chatokwata, asi tichiri kuda kunzwa unyanzvi hwenyu. Tichadzoka mai Chisamba nekuda kwekuti tiri kuona kuti iye zvino izvi vabereki tiri kutoda dzidziso yakakura kubva kune vamwe vatoyarutsawo vana vavo, tidzidze kukudza vedu. Ndizvozvo chaizvo. Tinotenda. Tinoda kukutendai mai Chisamba. Tinotenda. Tinoda kukutendai kuva nesu nhasi takatina mai Chisamba apo patati chikurukura nekuda kwekuti nyaya dzevana vari kutora upenyu hwavo dziri kuramba dzichiwanda. Tikatarisa nyaya dzaitika mugore rino chete, vana vanodarika 12 vatora upenyu hwavo. Ava vanhu vakakwanisa kunyorwa mumapepanhau kana kuburitswa pasocial media kuti kune mwana azviuraya. Kune vamwe vakatozviita vasina kuburitswa. Ngationei kuti pese patiri sekutaura kwaita mai Chisamba kuti family, ukama, muri ngatidzokerei kare paye pekuti baba namai nevana vanenge vaine nguva vese, kwete kungoti munhu wega wega ari pafoni yake. Triangle iya ngaive inoshanda muupenyu hwedu, zvichida tingachengetedze upenyu hwevana. Pane vakataura vakati bhokisi rinonyanyorema ibhokisi diki, nekuda kwekuti hakuna mubereki anofanira kunge achiviga mwana wake, kunyanya nenzira yekuti mwana atora upenyu hwake. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvinotevera.